sematauriro avari kuita vanhu vari kuti mwana uyu anga ari taxi driver ane makore 24, saka anenge arwiswa nevanhu vanga haya chii. Ati pane munhu ari pasaidi but tikuratidza kuti munhu aita sei aurayiwa achekwa. Pane zvataona anenge akabviswa mwoyo nobva abviswa maprivate parts. Vanhu vanoonawo nezveizvezvi vatisirewo makamera mumarodzi anomonitawo anomonita zvigevenga izvezvi. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Munyaya yarwadza muno muna 4th mune mukomana wechidiki ari kunzi iye akuratidza kuti ane makore 24 awanikwa akapondwa. Vatataura navo vati zvinoratidza kuti mukomana uyu aiita zvekutakura vanhu veIndrive kana kuti taxi, uye vanhu vaatakura ndo vari kufungidzirwa kuti vanokwanisa kunge varivo vaparadza upenyu hwake. MaIndrive aya mataxi eusiku ngavasaise nhamba dzisina maplates, dzisina unyorwa kani, because munhu unenge uchitaura naye haumuzive. Sematauriro avari kuita vanhu vari kuti mwana uyu anga ari taxi driver ane makore 24, saka anenge arwiswa nevanhu vanga haya chii. For mari shoma shoma iyo ngatikoshesei upenyu hwedu. Indrive usaende kunotakura munhu wausingazive wamusingazive pakati peusiku, nekuti zvinorwadza kuti mwana ane makore 24 ekuberekwa anzi atorasikirwa neupenyu, nekuti zviri kuratidza kuti atorwisawo, atopwanya magirazi emotikari yaenda yacho yanga ine matsotsi, asi kuti ndofunga anga vava vakawanda iye ari mumwe chete. Saka ini ndongotaura kuti kana usingazive munhu usatrusta Indrive, inotokukuwadzawo because panongobuda face nemanumber plate emotikari. Ezvinezvi upenyu hwatorasika, haana chaakatorerwa pamiri pake zvatatifungidzira kuti pamwe ndeve marituals, saka zvakatooma. Zvichireva kuti zvichida angangori matsotsi vangada kumutorera mari here? Ndokufungawo kwangu kuti vanogona vari matsotsi vanga vachida kutora mari, asi nekuti munoziva kuti vakomana ava kana vasiri vedombo vanotorwisaka, nekuti anenge achine simba. 24 makore mashoma shoma, saka anenge achida kutiraya kuti ndogona kuvakurira, saka ndofunga vazosiya vangomubaya kuti chii watiraya kurwisa. Ngavatakure vanhu vavanoziva, kana kuti kana nguva dzaendesesa ngavasasafamba mutauni. Hongu mutauni nemakachena zvamo, asi izvezvi amai vakamirira kuti baba ari kuuya kuda mwana, amai ari kuti mwana ari kuuya, vasiri kuziva chiitiko chakadai chinotyisa kudai. Ropa rirapa rakawanda. Ndakatya mazwa zvisingaiti kana hana yangu iri kurova. Kana varivo vanhu chaivo vadaroka ngasamboguma zvakadaro. Ivo vanhu rumewo ngavafambe nguva yakachengetedzwa, nguva yakakodzera. Mataxi driver edu ngaatarisewo vanhu vanotakura nepanzvimbo dzakakodzera. Angava maIndrive ngavasangodaira mafoni ese kuti vawana makastoma ada kutakura ungomhanya oenda kumunhu wavasingazivi. Ngavasadaro. Muri kufungidzira here kuti murume uyu anodhiraivha motikari inotakura vanhu? Ndoona sekudaro. Chiitiko chaitika ichaka chinotyisa. Maona here mutumbi uyu usati watakurwa, nekuti vamwe vari kuti zviri kuratidza kuti ane zvabviswa pamiri wake? Mutumbi handina kuona. Chandongoona ndaona ropa irori chete. Ndabva ndanzwa kutya naro ropa iroro. Ini ndasvika past 6 ndichitoda kuti ndidarike apa, ndokubva ndaona pane vakadzi 2 vanga vakamira apo. Ndikati kochi zvikanzi pane mota iri apa, ati pane munhu ari pasaidi but tikuratidza kuti munhu aita sei aurayiwa achekwa. Ndikati ndopandasvikawo ndikamirawo ndikaonawo ndikati saka chii. Ndopandazoonawo mwana ambuya nevamwe varume 2 vanga vakamira apa. Ambuya iwawo ndofunga ndiwazotora jira ravo ravanga vakamonera pai, ndiwazomuvhara kumeso nepanapa. Imimi maona mutumbi uyu wakamira sei? Vamwe vataura kuti zvikuratidza zvinenge zvikuratidza kuti ane zvabviswa pamwiri wake. Ichokwadi ichocho zvikuratidza kuti pane zvaita sei zvabviswa, nokuti hatina kuzonyatsoona nekuti panga pavharwa. Zvekutota kuti inini hangu dada kuti ndisvike ndangotenderera zvangu ndoda kunyatsoona, ndikati hazvichanyatsooneka. Ndopandazosvika pana naambuya vari apapa navamwe varume 2, ndobva ndati chii zvanzi munhu anenge atobayirwa panapa, saka anenge atobviswa zvinhu
hachisina. Saka ndazongoti regai ndibvise chinhu chandingomuvhara meso. chii chamungade kutaura nekuti takuone zvinezvi kuti vanhu vanenge vasisakoshese upenyu hwevanhu vaakutora kunge upenyu hwehuku? Ini ndarwadziwa, handidi kunyepa, bhosi ndatadza kuziva kuti mweya rudzi wakuitika muno muHarare, mweya rudzi. Kana kuri kutsvaga mari, vanhu ngavangotsvagawo nenzira kwayo, kwete kuda kupfudza umwe munhu nokutora zvinhu zvemunhu oshandisa. It's not good. Ndashurungurudzika, ndatombosvika kubasa ndikati wanhu waMwari, chachii chiri kuitika munomu? Wanhu wadi kungoshanda, kungoita kungobvisawo, kungopukutawo dikitawo, kwete kuti ungashandise umwe wako kuti ndira kuita mari. Kwete izvozvo ndaramba wangu, hazvina kunaka, hazvisi right. Chii chamungade kutaura kune vemutemo nekuti tiri kuona kuti muno mutauni akakasike kutanga kuona vanhu vaponderwa muno mutauni? Isu ndingoti wemutemo ngawaitewo basa rawo nemazvo, kuti waone kuti zvii zviri kuitika usiku. Wanofamba usiku wanofana kuonekwa kuti vanhu vari kufamba sei. Handiti kuratidza kuti vanhu vese vari kufamba usiku hawasi vese vanenge vachifambira chinhu wani, wane zvinangwawo vanenge vachifamba pakati peusiku, handimuzviona. Saka ipapo panoda kutoonekwa kuti vanhu wanyatsoona kuti wemutemo wanyatsoongorora kuti vanhu vari kufamba usiku vanhu vakaita sei, ende waone kuti munhu ari kufambira chinangwa chipi. Ndanchitotaura hangu nemukwasha wangu ndikati, mukwasha, ndatombofonera hanzvadzi yangu ndikati, mukwasha wangu ariko here? Because ndaona kunge kamota kakafanana nekake, zvikanzi aiwa wariko. Mota iri pedyo ikuratidza kuti ndeyake here murumuru napondwa? Murume uyu zikuratidza kuti mota ndeyake, because hapana nidhi yekuzosvika pokuponjesa matai. Watoona kuti hapana kwangazoende munhu ndikatingoponjesa matai. Saka ndeyake, hapana kuti angoponda ongosiyiwa, hazviiti. Inofanira inge iri yake motikari. Hapana zvataona. Anenge akabviswa moyo nobva abviswa ma-private parts. Saka izvozvo zvinotorwadza kuti ndisatani upi wapinda munyika wokuti vanhu vanouraya vanhu vachibvisa ma-private parts kwaurongwa here? Vari kuda kundozama unoshandisa chii mapatsi emunhu? Iko zvino izvi vamwe vari kutaura kuti muno mutaundi akasike kutanga kuti izvi zvionekwe, pane vamwe vakambourayiwa futi. Chii chamuda kutaura? Takuona kuti zvino izvi munhu hausisina kuchengetedzeka kunyangori mukati meguta. Ipapapa panoda kuiswa security yakanyatsosimba zvakanyanyisa, kana zvigona ngavatiisirewo makamera each and every building anogona kumonita kuti chii chinenge chichiitika, because tingatopera kana zvatotanga zvakadaiwo, tingatopera nekuti matsotsi achona hameno kuti ari kubatiwa here kana kuti haasi kubatwa. Matsotsi ayo anofanirwa kuti abatwa. Takatarisa kunoku kuna 4th tinoziva kuti migwagwa mizhinji yakanga ine ma-street lights. Achiriko here kunoku kana kuti pamwe zvichida rima rabatsiridza pakupondwa kwemunhu? Kunoku kuna 4th ini ndatombosi kusevenzera, hakusina ma-lights aya ekunzai, kune kwakatosviba riri rima chairo. Saka unotovheneka nemotikari yako, kunyanya kubva pana second apo zvidai kudai kusvika kuna 4th hakusina mama-lights zvachese. Chii chamungade kutaura imimi kune vanhu vanoona nezveizvozvo pamusoro pekuti pamwe zvingaderedza kuparwa kwemhosva iyi? Tangachikurudzirawo kuti vatiisire matower lights mumarodhi, votiisira makamera mumarodzi, votova navanhu vanenge vachimonita makamera iwayo, vanenge vachipa ma-updates kumapurisa nguva ichiripo kana vakaona zvinhu zvinenge zvichiitika zviitiko zvakaita saizvozvo. Zvinoda pamwe munhu iyoyo akatobatiwa pakati petauni ipapa, akatozama kutsvaga rubetsero but rubetsero rukashayikwa nenyaya yekuti hakuna futi makamera, vanhu vachona vanonetsa kuti futi zvevabatwa. Saka dambudziko iroro rinogona kuramba richienderera mberi. Saka tangachitokumbirawo kuti vanhu vanoonawo nezveizvezvi vatiisirewo makamera mumarodzi anomonitawo anomonita zvigevenga izvezvi. Ndofunga zvingaderedza dambudziko. Ma-street kids kunyanya apapo muna Cameroon apo panotobvutirwa vanhu zvikwama nema-street kids.
vakauya munomu vari vana vadiki kenova varume vakuru, vamwe vatova vana sekuru vari munomu. Saka iroro idambudziko futi zvevanhu ivavo vanofanirwa kuti vabviswe, nekuti chokutanga vamwe vacho havana zvitupa chaizvo. Chero akaita mhosva dzakaita sedzidzidzi haakwanisi kuzivikanwa unzi ndiani, chero mafingerprints ake akawanikwa, asi iye manje haana kurejista kuzvitupa uku, saka anotonzi unknown. Saka zvoita sekuti zvabva zvaitiwa nomwe munhu abva kuMozambique kana kuti abva kuZambia asina chitupa chemuno, but mastreet kids waya pamwe ndo vaita se vaita. Plus havana chekudya, vanhu vanenge vachitambura, saka anogona kutumwa kuita basa ireriri nemari shoma shoma chaiyo kana $10 anokwanisa kuurayira munhu. Saka vanofanirwa kuti vabatwe vachiongororwa kuti havana here dzimwe mhosva dzavakapara futi, vokwanisa kuti kana vachikwanisa kuti vavabetsere nekundovagarisa kumwe, vovapa zvimwe zvokuita zvokuti vasaramba vari mustreet, zvinogona kubetsera ruzhinji rweZimbabwe. Tani chete uipi chete uipi wangozara panyika, vanhu havachadi kushanda. Zviri kuratidzika sei kuti munhu atorerwa zvinhu aurayiwa nematsotsi here, nekuti vamwe vakutaura kuti panenge pakuratidza kuti pane zvaatorwa paari? I'm not sure. Sezvo muchiziva kuti kana paitika zvinhu zvakadai vanhu havawanzoda kuti munoswedere padhuze kana kuti utaure chimwe chinhu, otherwise zvinozoitika uzozive zvinoitika, but actually anything can happen. Imimi taakona kuti mamunhu wechikuru zviri kuitika izvi zvekuti hapapere mazuva usina kunzwa kuti kuno kwaurayiwa munhu, tichiona zvakadai so izvi. Chichamuda kutaura nekuti handi zvinhu zvaive nyore kare. Kungoderera kwerudo nekungoshayawo kungorespekta, because fiyeka inongowanikwa kana kuremekedza kunofanira kuwanikwa munhu wese. Saka kana pasisina zvinongoreva kuti rudo rwaderera, ndo masainzi ekugumaka. Kuona zvaitika pakati pedhorobha mekuti munhu waikwanisa kutofamba uchinosvika kwawaienda, chii chingange chakonzera kuti munhu anorasikirwa neupenyu pakati pedhorobha? Zvinezvo vanhu vanotya kutenga nyaya dzevanhu, hani murunzwisisa? Vanhu vanotya kutenga nyaya dzevanhu. Hazvishamisi kuti inini after having made a comment ka ndogona kutobatwa kora pasati kuti ndaronga uchiti hani munzwisisa. Inyaya yekungoti zvinezvi munhu akuita mind his own business, then maybe concentration yesecurity inenge iri pane dzimwe nzvimbo, nekuti iko zvinezvi ka maybe tingati pamwe ngakuti this is what second street ichi i4th ka ngatiti pakanzi padeploywa mapurisa kuti imi muri kushandira kuna 4th, imi muri kushandira kunane, maybe manpower ishomawo hani mazviona, but iko zvinezvi ingori nyaya yekuti respect yeupenyu hapasina, rudo runongoderera. Enezvi vanhu murume nemukadzi vangonetsa nyaya yeshuga vanotorambana musiwo. Saka kuurayiwa kwemunhu inyaya yekuti vamwe vanhu vanogona kuzviona asi vanotya kupindira. Unoreskiwa semunhu usina magadgets acho ekubatsira, hauna pfuti, hauna tear gas, hauna authority, pamwe inozosara yaya kunzi ndiwamuuraya. Handozvona. We know this is media, but well, kana mangotipo mukana ndingangotaurawo zvangu, but you know ndizvo chaizvo zviripo zvokuti mabeliefs kana akaurayiwa hansinzi moona mapurisa aisa uchibharia, they are now in control. Saka kungomiriro kure kuno it's okay, but actually you can be a victim. Indokwanisa kuita a victim even yourself. Ngatiti ipo we are reporting for a certain paper ndogona kutozviroverwa kunzonga uchizitauriri tiri kurarama munyika iyoyo yekuti ukaklasha nemainterest emwe, vamwewo havaende kumba nguva dzapera anosangana nazvo. Kana kwaviri wopinda mumba nemuwana amai journalist asi uri mukadzi, sometimes wakuchengete vana vako unorega vana vasikana vachiuyamba na7, you don't ask them kuti wanga uri kupi. Saka muri kufunga kuti munhu anowirwa nezvakadai nguva iyoyi anenge achiitei kunoku kunze hakuna supermarket, hakuna bhawa, mabhawa ari mukati metown. Dai anga ariko pamwe aibatsirwa. Zvino kana uri kunokuka kune rima kunogara chero vakadzi vanofamba vasina hembe usiku, mastreet kids akawandira kuno, anything can happen. Be indoors. Muri kureva imimi kuti iko zvinezvi zvakosha kuti munhu ukasike kupinda kumumba nekuti nyika yashata. Mabasa makambani mazhinji 4:30, 5 o'clock vanoti vanhu vashandi vavo chiendai kumba kuti vagoya mangwana, but mumwe munhu anenge achingotenderera unowanikwawo nezvinokuwana. Panotomboda kuti operation yekuti 8 o'clock yakachaya uri kutsvaga yemutown ukuita nezvechii kana pasina chauri kuita
woonekwa kunzi matanho apa angatorwa zvinodzivirira izvozvo zvinhu zvakaita sei zvatiri kuona izvi zviri kutirwadza chaizvo. vamwe mutumbi uyu waonekwa wakaita sei? Pane vamwe vari kutaura kuti zvikuradzwa kunge pane zvabviswa pamutumbi waonekwa. Izvozvo hatizozii kuti vari kuona vaonesa hatina kuzviona kuti mutumbi wakamira sei. Motokari iri mashure mangu inoratidza kuti ndiyo yanga iri ichidhiraivhwa nemurume wechidiki arasikirwa neupenyu uye yasiiwa yakaponjeswa mavhiri. Umwe wataura kuti zvinoratidza kuti atomboedza kurwisa asi nokuda kwokuti pamwe vanga vakawanda vazomukurira. Tinongoramba tichiuya kwamuri kuti zvakakosha, upenyu hwemunhu hwakakosha. Upenyu hwemunhu hauzi hwemhuka, upenyu hwemunhu hauzi huku. Nekuda kwekuti izvozvi zvichida kumba mudzimai akamirira kuti baba vari kuuya, zvichida ndimai vakamirira kuti mwana ari kuuya, asi upenyu hwarasika. Zita rangu ndinonzi Stella Musha.